Masura say guys, Masura say guys, sorry ndandichitozvionera zvangu movie. Ndandichitozvionera movie. Ndikabva ndangoti ngubata phone yangu 2 minutes nditega ndimboona kuti ku Facebook kuri kuita ndobva ndaenda pasim noise makers pane chiclip changa chitaugwa na Chihera. Saka uyu anonzi evidence ndichafamba naye kusvika kumagumo guys, mombondiregerera nokuti haadi kurespectwa and haadi respect. Saka tichafamba naye tichimuudza isa hatituke zvachose, tinenge tichiuya kuzokudza chokwadi pano. Anditika chekutanga evidence Chihera, kana uchizvinyepera kuti pamasocialites ese ari pasocial media pane wandinotya, you are lying to yourself. Uri kuzvinyepera evidence Chihera. Hapana kana one wandinokwata pamasocialites ese. One, kana uchifunga kuti iwewo uchakwatisa vanhu, inini exclude me pakukwata because handikukwati. 1 2, zvokuti hanzi ndakunzwa chitara hanzi SIS-MELLY vanonyepera kuti vanoda nhingira kuti ini shamwana ndinyepera ndoda munhu. Haundione kumaplatform kwevanhu. Platform yamadhambosi ari kutaura, platform yamaititi autaura, handitotabiri kumaplatform iwawo, ndinongodarika nepo ndichienda. That's what I do. And nyaya dzako dzakuda kunyepa, kana taura chokwadi nyaya, taura chokwadi sezvachiri. Taura nyaya sezvachiri. Chihera iwe Chihera, musi wakataura naZuva nenyaya yevideo, pandakakuti naiwe Chihera, ko nyaya yevideo yandakataridzwa kubva wako chii chakaitika pavideo. Chihera usi wakatanga kuti SIS-MELLY muri kutaura zvevideo nhasi, video rakatsa kuda kudhara. Hausi wakadaro. Hausiwo wakadaro here Chihera kuti SIS-MELLY muri kutaura zvevideo yanhasi. Chihera wakatanga kuti kwandiri iwewo kubva wako uchida kutaura nezvenyaya izvi. Ini handina ndisingahwisi toda kutaura nezvenyaya yeyi. Then I kept quiet kutaura nezvenyaya iyi. Pandakazokuti naiwe Chihera, konye video yandakavingwa vanhu vachiti kwanzi vane video yanotengesa, uri kuziva nezvayo here semunhu kana zvitiwe makuwa. Ukanditi ndatry kukuudzai nyaya iyi mukanyarara because ndafunga kuti hamusi kuda kuti ndikunyaya munin'ina wenyu. Hauna kudara here iwe Chihera. Hauna kudara here iwe Chihera. Ukati ndakutaurirai nyaya iyi 1 but maramba makanyarara ndikafunga kuti hamusi kuda zvekunyaya munin'ina wenyu because ndandisingahwisi kutaura nezvenyaya ichi. Hausiwe here wakataura kuti hanzi nyaya yakasobuda kudhara, takaipiwa kudhara nyaya iyi tinayo. Iwe Chihera usi wakanudza here kuti wakabhadharwa mari iwewe. Chihera usiwe here wakataura kuti wanzi ndakabhadharwa mari, iwe chito wakabhadharwa mari nafunga mtisi. Hausiwe here iwe Chihera. Waiti vanhu vanzwa nekudya mari idzi iwe. Hausiri here Chihera iwewe. Hino zvida kuti sezvo ndikatsaka muri kubhadharwa mari, nyaya iyi ndeyechokwadi here. Ukati imi maonei, ndikakuronedza exactly the same way yandakandishora palive, the same way I explained to you kuti kubva kwene ndakagara uko kwauya vanhu vachiti vari kutengesa video. Ndikati video yani, the reason why I called Zuva is because munhu aigara naZuva was involved. Prince Prikis was involved in that. That's why I called Zuva ndikati Zuva kuziva here nyaya yezviri kuitika kuno yevideo yakarekodwa. Are you aware of that? Zuva akati ndanzwa nekutumirwa maclips nevanhu. Were you not there? Were you not there? Tovela Dominic, sorry, I'll just have to block you, my sister, a little bit. Because ndakaona chibvumirana nemumwe munhu akati Chihera anotaura chokwadi. We know Chihera anonyepa. Saka because of Chihera anotaura chokwadi chawakataura Tovela, ndoda kumbokubloka. No, maini nana rega ndimbomupindura. Rega timupindura because akanyararigwa nguruve iyi inofunga kuti anotyiwa. No, sometimes we just need to address izvinizvi. Because mukadzi uyu anonzi Chihera akutofunga kuti anoda kutyiwa nemunhu wese pasocial media. Ndozvaakutogaya. Wati une nyaya dzangu dzaunonzi Chihera, buritsa, ndikupa green light, buritsa. Ini dzangu ndoburitsa ndogaini. Buritsa nhasi chai. Ndoda kuti uite content yekuburitsa nyaya dzangu. Ndoda kuti uite basa content yekuburitsa nyaya dzangu, ndakupa content nhasi. Dziburitse. Ini dzangu ndotaura ndogaini. Tinokublokela like, yes, like inoblokesa. Ukanolike apa ndiri kukomenda unoblokwa. Aiwa, makutokanganisa guys, sometimes anoda kumbopota achipindurwa munhu uya. Haadi kutukwa, anoda kudzwa mafacts. Haadi kutukwa, anoda kudzwa mafacts. Anoda kudzwa mafacts. Chihera hauna kana basa, ndiwo munhu asina kana basa Chihera. Nyaya dzangu ndati green light buritsa. Uwo ndoda kuti uburitse nyaya dzangu dzanofunga kuti unadzo dzese. Unoti mangwanani ndakafa here. Waburitsira vanhu vangani nyaya iwe pasocial media apa. Waburitsira Dorini Masomero. Ndowasara kuri chitaugwa huko. Dorini ndawasara kuri chitaugwa huko.
hamuna here kumbo approach kwao taurai chokwadi vasikana, taurai chokwadi. Hamuna here kumbo vingwawo imi mchinzi tikutengesa video, hamuna mbo vingwawo, hamuna here kumbo vingwawo. Tikangoti hazvitaugwi ngazvichingosiyana inazvo. But iwe Chihera ndiwe wakatotanga nenyaya idzi. Iwe Chihera wakadestroya vanhu. Iwe ndiwe wakatotanga. Iwe Chihera ndiwe wakatanga kuuya chitima uchitanga kupinda pasocial media nemavideo. Iwe wakapinda panochiti kwanzi mahure maviri ava Taira naFerry. Hausiri iwe here iwe, hausiri iwe, hausiri iwe here iwe Chihera wakatanga kupinda pasocial media chitima ndauya nemahure maviri aya anonzi ningi. Iwe hausi hure rotomira mustreet iwe, hausiri iwe hure rotomira mustreet uchinda kumabhawa iwe Chihera. Pawakarwa nasekai hana kutuma munhu kuti azokukecha ne200 rands ukabva wabuda nemurume uchiti uri kuwakechwa ukanorikitwa uko. Tichakupamhisa futi, chakutumira murume chakukecha this time ne1000 urohwe. Unonyepa stereki, unonyepa stereki. Why do kunosaka kuziya Chihera ndola chokwadi? Chihera ndola chokwadi iwe. Uri kuudza vanhu Chihera here, uri kuudza vanhu chokwadi here iwe izvozvi kuti une nyaya iri kunetsa yemunhu yekublawa yoko iri kupisa. Wakaudza handi munoti hanyepi. Hani muti Chihera ndola chokwadi. Akakudza here kuti ane nyaya yevanhu iri kupisa kwekublawa yoko. Akakudza here ane nyaya iri kunetsa yekublawa iri kupisa uko yemunhu wakaurayawo. Simply because takazvinera hama dzemunhu umwe musikana wehama yemunhu ndo yakamurova nekaraita zvekarati muJoburg umu. Mwana mudiki ndiye akarova Chihera uyu. Ndosaka achifamba nemabodyguard muJoburg ari kuzati arida kurohwa nehama idzi. Mwana wemukoma wemurume uyu akashaika. Chihera hausi kuona murume uyu manheru here wakarara. Yotaura chokwadi Chihera, udza vanhu chokwadi, handino haunyepi. Yotaura chokwadi. Hausi kuona here murume uyu wakauraya iwewe every night usiku wakarara Chihera. Chiota tuite live dzako usiku nawo ani chi. Udza vanhu chokwadi zvawakandiudza iwe. Udza vanhu chokwadi Chihera zvawakandiudza ini semukoma wako waiudza. Kuti murume uyu anouya every day achikushungurudza. Ukaudzwa nehama kuti uya ubhadha usati watanga. Ndiri kunyepa here. Ndiri kunyepa here. Ndiri kunyepa here. You are a lie Chihera, unonyepa. Ini hapana vandinobhokwata kana kuti vandonamata. Iwe ndionoti everyday life dzako dzese maiguru maimiki everyday sisi maififi. Wakamboona tichitamba live edu pana pachitora mazita ana Taira naFerry. Hatina basa navo isu. Vanhu vari kuita live dzavo uko tiri kuita live dzeduko. Tinei navo. Wakatouya kuita content nevanhu vaviri ava. Everyday kana usina unenge uchitanga kuscrutinize nyaya dzevanhu ivava tu. Maiguru sisi maiguru wakamboona tichitamba live edu tichitamba tinongokupfura chikomena tichienda isu. Hatitomboiti content dzevanhu ava because kwatiri vangori vanhu vakafanana nesu. Kwandiri vanhu vakangofanana neni newe. Zvokuti tofunga tingatosaka tichitonamata kana kukotama ndanzi tikunamata vanhu unozvinyepera my guy. You lie. You lie. You lie. Chipoko chakushungurudza wakaudzwa kudhara kuti go and pay. Beta uye pasocial media. Iwe Chihera, tell people the truth. What happened to Maria wakapiwa nemukadzi anonzi Fresh Mafelana iwe. Ari kuAmerica uko. What happened to Maria? Ezvo munoti Chihera hanyepi. Anodi kukudza izvo sezvo chokwadi chipanyaya dzise. Chihera is a fucking liar. Kamusati mamuziva Chihera muchadhuma namusoro naChihera. Hamumuziva. Vunzai vanomuziva. Vunzai vanomuziva. Vinzai achamukwatura musiye akadaro. Vunzai vanomuziva Chihera ndiye munhu anonyepa manje. Chihera ndiye munhu anonyepa zvokuti akangonzwa guwa rapinda Chihera mukamudza renhema chairo. Anobva amhanya naro uzona kuti rataugwa riri renhema paya amhanya naro anzi nabata fresh guwa. Chipoko chakushungurudza every day. But unotadza kuuya panapa uchitaura nyaya dzekuti vedu ndibatsireiwo ndakaita zvandakaita ndoda kunobhadhara ngosuku. Uri busy kuya panapa chero zvanzi he vana meni vakazi une nyaya dzangu ugodzidii kana ndinadzo iwo hauna dzako. Hauna dzako. Oda ipi yacho yaoda kutaura nditange kutaura ini ndega. Ndikuwachisa. Ndeipi yaoda kuya naye ndiye nditaure ndoga ini. Kwa uchifunga kuti nenyaya inokwatisa kutaura pasocial media. Ndiudze kuti taurai yakati ndiyo ndichitaura. Uone kuti nditori gandanga risina kana basa rechinhu. Unofunga kuti ndingakwatiswa nemunhu anonzi Chihera iwewe zvako Chihera usina kana nebasa, una kana nebasa rese. Ungade uri busy kuumba life yako. Uri busy kuya uchitukana nevanhu pasocial media every day. Daily unoya pasocial media kuya kuzitukana nevanhu daily iwe. Daily.
unofunga kuti nyaya idzi dzekunyepa. Iwewe hausiwo wakati tanga kuti mutara nyaya yake expire kudhara. Indaitoiziva ini kana ndakavingoko. And ndakatoda kuti handina kutomboda kutombo entertainer because why would I buy that? I said it and it's true. Very true. I said it and it's true. Pacha ndakambonyepa ini. Ndo yakanyepa wapi? Chandakanyepa nechipi. Chandakanyepa nechipi. Wiri wari kuti kwanzi wiri wacho kutaura naye. Hauna kuhaya wiri sebodyguard rako iwo ukamuitira makuwa ukamuitira live. Hauna kuposta wiri iwo uchimuti boyfriend yako iwo kadzine mukadzi wa wiri bvisa mapicture. Iwe Chihera. Nasi kutaura nezvawiri uyu ranga riri bodyguard rako iwe. Kuti tizive wiri takamuziva riri bodyguard rako iwe. Iwe takamuziva riri bodyguard rako iwe. Chihera. Wakufamba uchiti boyfriend yangu mukadzi wacho nakazviwa akati dokurumidza kubisa mapictures aya wakanda papawo pako ukatsamwa kuti wabisa mapicture iwe ukamushauda kumesi ku WhatsApp ukabva mublock zvaunongoitira vanhu vese. Itori mistake yakatoitika Lady Pinda akutoona asi zvisine togona ngozvigadzirisa. Zvinogadziriswa izvo hazvina kana nyaya zvinogadziriswa. Ndatoona kuti munhu asina kana basa rese hashandiki naye Chihera anonyepa. Ndozandaseka panana chiclip ichocho. Andofunga kuti tinotoya tichikwata pasocial media pane watokwata. Ende nawo ndokwata pasocial media indakaya ndoga ndodzokera ndoga. Ende kana zvazvo kuti munosora muchinamata vanhu pasocial media muchinanzva tsoka dzana ndina tsoka dzemunhu. Handina tsoka dzandinonanza dzemunhu pasocial media ndozvimirira ndakaya ndiri one. Kana ndangofunga kudeactivate kana ndokudeactivate ndiri one. Handina wandosora nchinanzva ini. Ndonanzva Mwari ndiwa ndonanzva. Mwari ndiye wandopfugamira nchinanzva. Handinanzve munhu ini. Zvako zvokunanzva vanhu izvo ndiwe unonanzva vanhu handinanzve munhu ini. Ende ukananzva vanhu ukanyima mari unobva wabloka. Wakabira zuwa rii mari mumota mukombiwe. Kombi haiwana zuwa rii muchinda kunotoni uko. Wakuvhura chikwama chazuwa rii abva ku-UK kuno kumunhu akanga achibhilivha mauri. Wakumubira mari 100 pounds. Muchikwama make. Wakuda kuchitonge munhu ari close kunana faili vacheko zvinezvi. Iwe hausi wakanga uchinda uchimira mizika meri uchimirizika mazino anenge ejiraya uchimisa mazino aya uchimirizika uchiti munhu ngaende kujere munhu azondidai munhu azondidai hausiri waifambira nyaya dzaferi iwe. Hausi wengo chakata boyfriend unodzitsvaga iwe unodzita number 1 kubudisa apa vana vagoni kuita private life yavo pasocial media apa nokuti iwe unenge unotobudi mari yausina unotobhiliva kuti ngandibvise sendi randinaro ndibhadhare kuti zvinyaya dzeuyu dzibude. Hausiwe vane secret here pane social life rine privacy here pasocial media apa pane social life rine privacy here. Iwe Chihera unotanga kutotsvaga vanhu kunobhadhara mari kuti ndipe nyaya dzake. Ini chaichai ini iwe Chihera inini pano rega ndichitoitaura nyaya iyi pano vanhu vese vakateerera. Ndakamboti kunyepa but it's now tinakuona kuti chokwadi unonyepa ndo problem yako. Iwe Chihera iwe hure rakakomenda nezuro rinonzi Moleni nyama yaro kati ichi handizivi rakakomenda pazimu noizimeka sapa nezuro zimukadzi rinohura rechikuruso. Hausiwe here wakatuma mukadzi uyu waihura naye kuBoxburg huko anombopota achihurira Rustenburg huko. Hausiwe here wakamutuma utatore picture yemurume wangu iwe. Hausiwe here wakamutuma kati pesa munongoona murume waSimeli torai mapicture muchikanda kunoku uchida kundi blackmail iwe Chihera. Picture yainzi kwai murume akakaita threesome regai ndikudze zvakaitika guys ndichaposta hure rimumuoni. Pana vamwe mai vechikuru rodoriwo hure mai vechikuru ndazvokuhura 2 and 4. Mai ava vanoshanda naChihera pachihure chavo ichi. Vachishanda nachihure naChihera pachihure chavo. Ndobva vanzi naChihera mukangoona vati vakushandira kurasa vanenge vachimboda zvokuti kuda vakaenda kunoshanda kuRustenburg mastreet here vomboenda kuna naBoxburg vachichinjanisa vachidaro. Ndobva mai avanzi naChihera mukangoona moti yemurume waSIS MELLY mutore because Chihera ndaimupaka mari sina ndikumbira mari dzechingwa ndichimupa achindikumbira mari dzenyama ndichimupa hanimaona achindikumbira mari dzepaid chairo ndichimupa. Saka ndagara achida kundi blackmail ndosaka ndakazoti no to blackmail. Chihera ndokutuma mukadzi asvika ngangona picture torai imoti picture mutikanda mukadzi ndokuona picture yemotikari yangu imwe indine motikari 4 ndokuona picture yemotikari yangu imwe yaitukwa naChihera Benz yaya isingadlifi yoya yainzi mota yakaora yakadidi ndokuiona yakapaka mhino payanga kangopakawo kwakutora mapictures kwakutumira Chihera kwakuti kuna Chihera wona inda ndaona picture iye murume waSIS MELLY apinda murumu parumu patiri kuhurira tiri apinda nevamwe vakadzi tu. Ndibva Chihera andisendera andiudza ipapo sentema akabva ndifonera kaSIS MELLY bankuru varipi ndikati unogondibvunza zvabankuru andini ndiri kuno kuUK zvikanzi kwai vatopinda munhingirikiri murumu chichi ndikati ndipe nhamba dzemunhu akudza izvozvo. Chihera ndokundipa nhamba
andipa nhamba Chihera ndobva ndati kune mukadzi uya ko imimi chitorai kapikicha zvamaudza Chihera kuti murume mamuona achipinda mukatumira mota yangu picture chiseni chitumirai picture kai murume wangu uye vakadzi vapinda nemurume apinda tione zviri pati muri mose paloji papo here. Mukadzi akabva tanga kundirambira inini akati anonyepa Chihera ini tori kubox bag ini ndikati munogoramba chima mutumira motikari mota maiwanepi ndasenda mameseji akatagwa nemukadzi yakwa kuna Chihera ndobva ndati munhu wako ari kundirambira ndobva ndaforwardira Chihera ndobva atuka mukadzi uya zvikanzi muri mbwa yemunhu muri kuzama kuita sei mandiudza ndobva abva ndikapandikira nemukadzi uya apandikira nemukadzi akatomitra live imi munofollowa Chihera makatoona live ichitwa imi kuchinzi kune hure rauya richinzi raona murume chachitatirisa imi muri kupeji kwake munofollowa makatoiona live yo ichitwa ndobva mukadzi endamuti unoziva kuti chi kwamakutambira hakusiriko uchatadza kumushandira murasenbeg mako imomo zvawakute nevanhu vakubata-bata inini kwawana wangu murume wangu mota wangu tora mupikicha yemunhu mota yakazvipakira haina kohi haisikoni kwatakapaka paloji tati chitipa mapikicha achona ipaapinda hausi kutipa chitipa wakadzi achona hausi kutipa wakutsika nyaya wakutiza handiwana for all we know mota could be taken yakamira kana papaki kana pachika na anyway handiwana saka inini ukaona murume wangu achihura siye ahure ndopandakadaro mukadzi uyani ndikati usiye ahure ndezvekumba kwedu hazvinei newe. Chihera agumbuka kuti mukadzi yamupandukira akabva itira mukadzi uyu life ihure rimwe rinotori mbuya ava ndichavaposta ndoda kuvaposta mbuya ndobva nyaya yangopera yakadaro handiti munoona so iko zvina kuda kuya iye anoti kana achiinda kuno achino blackmaila vana Taira ava kuti apiwe mari unofunga kuti tino blackmaila vanhu isu kana tangoona chinhu tinongochitaura zvachiri sazvina basa kuti ndiani kana kuti ndiani ndongochitaura zvachiri handika sezvachiri ndongochitaura imi ndirai ndikudzei chokwadi nhasi chisingaputsi ukama vana Chihera ava vanodla mari dzemaselebrity nekublackmaila vanhu kuinbox kana muchikurangara ndakamboita vhidhiyo nchiti kana uchiblackmailwa ingotaura nyaya dzako wega usati vachiblackmailwa nevanhu ndaitaurira iye Chihera akapiwa akafonera mumwe mukadzi mudhayaris panapa anonzi ndompei kana kuti Fresh Mafelani achiti ndakuda kutiza kuZimbabwe ndakatengegwa vanhu maidzi vachiti vakanditumira vanhu kuti vandiurayi ushu Chihera mukadzi ndokumutumira $500 ndichatumira screenshot pano muione ndokumutumira $500 saka pakunotora mari vana Chihera vana mapepa karongo zvongoriwo zvidhura anditi kuda mari yakanetsa mukadzi wakatukwa iye kuti igwa $500 yake ndobva blokwa zvandaikudza ine zuro kuti akakupindira muinbox ukamupromisa chinhu ukasamupa kana tukakangamwa unochifira unotukwa. That's Chihera for you. Munonzi munotengeserwa mafuta naChihera. Let me tell you the truth of this mafuta. Chihera hana mafuta anobika. Anti munonzwa. Chihera mafuta anozora iye mujekiseni rake ranobaiwa. Antika ne mafuta amunopiwa imimi two different things. Budikirai vari kuzora mafuta aChihera pamutiudze mutadze skin dzenyu. Budikirai mutitaridze. Budikirai tesingadukangaisa nyaya dzevanhu ina nditauri zhinji nyaya dzevangano tudi but ukandikrosa sewe Chihera tinotoya nenyaya dzako ndichatoya nadzo zvokutodaro because afunga kuti nyaya dzako vanhu havana but sometimes ndinotoda kuti nyaya dzevanhu kadzi chero kwadzitaura isusu tinotaurwa nyaya dzedu every day but hazvino dzakandichinja handichinji handitadzi kuita zvandiri kuita because kune nyaya yatogwa kuti kudi ndoramba ndichingove inini saka ndosaka tichingozoiginwa because ndakaona ndazvishandi zvazviya zvokublackmaila munhu kwai ndine nyaya dzako and so what kana wablackmaila munhu kana wadzitaura so what anopiwa mari dzakawanda Chihera ushu vanhu vanenge vasingadi masitavo kuti atagwa kusocial media anongoinda Chihera muinbox ono blackmaila kuti wediwe ndipeiwo ndine nyaya yako yakati iwe nekutya andikona kuti zita rangu pasocial media uchangoenda wonomupa mari zvobva zvanyaragwa wakablackmail makamona chida blackmaila mai mazowe panapa kutumira mai mazowe kuvatukira tanzi hamuna ndipa mari nakuvhurira peji unovhura peji ione unogona kuvhura peji ione peji iwe Chihera peji yako robhadhara peji yako robhadhara iwe unovhura peji yako urikutama kuwe kurohwa nevanhu mahara free of charge kurohwa mahara hauna kana sendra unoona kusocial media Chihera hauna kana sendra unobhadhagwa kunze kwemasters kana watongopiwawo nevanokupa peji yako haribhadhari Chihera you are not even monetized unovhurira munhu peji ripi iwe peji rako iwe wakauya kwandiri ndaida kutokubatsira kuti peji rako rimonetize waivhurira mai mazowe peji ripi iwe ripi raunovhura iwe Chihera ripi raunovhura iwe peji Chihera ina handikutuki zvako zvokuti unotora uchituka zvinyadzi pamberi pevanhu ina handitaure zvinyadzi nditori chemberi yakaripenda handitauri zvinyadzi
ndaimbokutukirira nazvo kudhara nekwakuri kari kwangu ndaikutukirira zvokuti taisana kwamvura icheka makumbo pana ndituke zvinyadzi ndokudza chokwadi. Chera hauna peji haugone kunyora zita rako pakati evidence jiri iwewe. Wozoda kuti hanzi unovhurira mai mazowe peji ripi rawakavhurira. Spell your name. Chera. Spell your name pakati evidence. Spell it. Spell your name. Che kana Lorraine guya watapedza kunyora ma olevu vakatopasa. Che kuti udzokere kuchikoro unonyora olevu. Busy nenyaya dzevanhu pa social media. Iwe usati udzadzanzi taurai zvaningi motara zvaningi mosiya ningi social media pa social media munhu wese anotaurwa apa wanzwa hatina munhu ina ndamu ndonanzva sha ndikanitoka ndakutaurira social media kana wangoya pa social media munhu wese anongotaurwa that's it period. Kana waona pasingadi kutaurwa pasingadi kutaurwa iwe ibva because mazita anotaurwa pa social media ende anototaurwa mazita ende uri pa social media hakuna zita rovhundutsa ugara wakazviziva izvozvo ugara wakazviziva ramwari chero chero zita tinotaura pano ramwari chero tinotaura pano zita ramwari chairo mwari anotyisa mwari mukuru pane zvese mwari anondipa upenyu tinotaura pano zita ramwari tinotaura pano. Who are you Chihera? That is spell your name. Spell your name, spell pakati evidence. Utaura kuti EVIDENCE. Taura. Uspell. You can't even spell your name unovhurira ani page iwewe. Wasina mbotira kublackmaila pa social media ndiani iwe? Ndiani wasina mbotira kublackmaila pa social media iwewe? Ndiye upi? Hakuna socialite rinokufarira kana one Chihera. Munhu wese every socialite rakakumaka iwewe Chihera. Every socialite rakakumaka iwewe Chihera. Uri munhu werudzi yesa gorugara namwe zvakanaka. Uri munhu werudzi. Ndikutodemba ketina. Ndikutoridemba ketina ndikuridemba but don't worry tichazvigadzirisa. Ndikutoridemba tichazvigadzirisa. Iri ndo richagara kugara namwe zvakanaka pa town iri. Unongotaurisa uri you are too loud. Unoda help yevanhu. Che kuti utsvage mabhuku eform 1 udzokere kuform 1. Unonyora form 2 ZJC ugonyora O level. Take nyaya dzevanhu. Apa ubhadhagwe. Unofira ine kuita nyaya dzevanhu. Unofira ine kuita nyaya dzevanhu. Muromo wareba kudai kudhamba muromo kukura kudai yokumusoro nekutaura nyaya dzevanhu. Nekutaura nyaya dzevanhu. Unoda kuchita munhu anoziva nyaya dzevanhu vese isu dzedu tisina chishora tega. Ndipo yauri funga kuti ini haitauriki nditaure nyaya yangu yauri kuti une nyaya dzangu hobo. Ini dzangu ndotaura ndega. Guys, handini chokudza ndega pano kuti murume wangu aura. Handikudzi ndega. Handikudzi ndega kuti murume wangu atohura izvo zvisatodai. Chaunoshambisa chii? Chokuti haufunga kuti ungandiudza nhasi iwe chi? Chokuti ungataura nhasi iwe kuti hanzi mazodai. Chipi? Ini life yangu ndinongoitaura pano ndega. Ndogara ndichitaura ndakamatenderedza mabhawa aya mugwerumu. Ndakamatenderedza ndichikura. Saka chauchitaura chii iwe chinyuwani nhasi chii? Chii chauchitaura chinyuwani nhasi iwe ndechipi? Ndechipi? Chaunofunga kuti ungauchindi blackmail nachena ndi blackmail nebora ngoma rakaita sewe evidence. Uri kunzwa wakakurira mu street yes indakakurira ku location. Ndakurira mu street yes ndakurira mu location. Mu street macho makakurira iwo hauna kurira mu street because hauzi zvaunotaura. Zvaunotaura uzvizivi. Unotaura zvinhu zvokuti unotoshaya kuti uyu munhu ne history yake ingade ane compassionate. Ingade ane moyo ane tsitsi wamwe vanhu. But unouya uchirotomoka kuda kupedza childhood bitterness yako kune vanhu vasina chakakutadzira iwe. Kusina vanhu vasina chakakutadzira ndikoda kupedzera bitterness yako childhood issues dzaunadzo. Evidence Chihera iwe. Pese unokwana kumhanya kuna na tight hey mwanangu unezera waona kutenza na tight. Kuna kukwana pese. Unakuhate iti mwanangu kuda kukwana kuda kuti udiwe nokuti ndo vari kurira kuda kudzoka mubag wakapera Chihera kuda kudzoka mugame nekuti vana taiti ndo vari kurira siyana nevana wakapera Chihera wakapera hakuna ndamuna neguwa padhuze naye ndinai kutolerate because I knew how to handle you most of the time pawaida kutora makuwa ako I would brush you off iwe iyo nyaya yatakakuvhunza kuti yandakakuti newe Chihera kunyaya iri kutaurika yevideo ndiyo unobva waita kunge pane ndiri nguva yakadii ndaigara newe kuti kunge pakaitwa guwa kana kuti arisi guwa riya handakuya ndikataura palive ndite zvemakuwa nemuna nemakuwa ini don't do guwa nemuna nemakuwa haindakuya ndikaitaura palive I asked you chet
ukati yaiti kudhara takatopiwa mavhine tikatodla mari ndikati saka muri kudla mari ndosaka Chihera wakanyarara wakadla mari hausiwi wakadaro iwe wapera Chihera gara pasi go back to school January achangotanga ina register ku night school go and register ku night school Chihera and start learning kunyora pakati evidence jiri ese praise takambainta kutyei uri munhu waitakaita sei unozvida unoda kuzvita kuda hausati wasvika klasi yacho Chihera klasi yekuti ungatasira vamwe vanhu pasi nekutarisira vamwe pasi nekutaura zvinhu zvake pamusoro pamwe vanhu hausati Chihera imbomira imbonamata ini ndendandiriwo Chihera ndaitosiya bhurongo ndonotsvaga Mwari chimbosiya mutoriro unotsvaga Mwari Chihera Mwari ndega anogona kubatsira panguva ino hakuna munhu anogona kubatsira mafollowers ako anoti mafollowers anenge achikuzirirai hakudi they don't love you they don't like you because dei vaikuda vaikutsiura vachikudza zvo zvino uri mwana mudiki vaikudza dzokera kuchikoro haunzwi here kunyara uchona vamwe vana Lorraine havaiti zvenoisi Lorraine guyecheche unoona uchita tekiteki navo unovataura iwe uchitukirira uchidini unovataura unotukirira unogwadziwa unoita kurwadziwa ukaona Chihera unorwadziwa nevanhu Chihera ukaona vanhu vari kuita masocialite ari kusimuka ichidika unonzwa kupiswa pamwoyo apa haukuri neguwa Chihera haukuri neguwa uri kunzwa taterisha sano yachita guwa ka1 hamene kuti parini pamwe pesano yachita content yake taterisha saati tekiteki nevanhu guwa racho haurigoni Chihera haurigoni anouya ka1 oya kuti ndauya nenyaya dzakati dzakatorekodwa munhu kudhara handi uri kunzwa oenda oita content yake yezvimwe zvate tichingoona tichingodaro you can never be taterishas Chihera sit down benzi yangu yawaiti yakashita inofamba ufunge from point A to point B inofamba ena ndamota 1 I can choose ndoda kufamba neweta ipi Chihera kumba kwanguko ndotokada because handidli akadlifiwa kada 200 ndikadira 300 ndosvika kuJoburg uko ndosaka ndichikada mutoriro wakupedza Chihera wakungofamba nechigubhu chemvura 2 liters pese paunofamba ndikwakabada 2 liters yemvura uchingomwa 2 liters yemvura pese paunofamba apa weight uchizviwetera uchiweta unenge munhu anenge aninda toilet every second unenge uchizviwetera bhurugwa rako richinwa weight nekuzviwetera Chihera nenyaya yekuti unenge uchingomwa mvura mubhawa unenge une 2 liters murodhi unenge une 2 liters kuenda kumashopu unenge wakabada chigubhu chemvura nenyaya yedry mouth yemutoriro waunomwa munhu akakudambura mhino iko zvino inopedza ndikukuudza Chihera iko zvino mhino uchasara nemaburi tu anenge ari pashi mark my words wofamba uchicheuka ushuwa Chihera wofamba uchicheuka because uchapedziswa mhino iyoyo uri kutozviziva kuti wagara unotori nenyaya dzako dzisina kutopera dzevanhu vakamuriya munhu wakauraya uko unozviziva unopa munhu wakapa munhu bhurongo munhu aigwara kumwisa munhu bhurongo munhu aigwara iwe munhu akashayika udza vanhu chokwadi andinotaura chokwadi uya palife tori chokwadi apa uya palife tori chokwadi uya tori chokwadi kungo anenge chimwinda kuno wait 2 minutes kudai oya kuno wait 2 minutes kudai wait 2 minutes kudai await chidress choya chakatinyorova zvanenge akapfeka zvidress zvidhori zvazvo choya chakanyorova kuseri ko Chihera chikwe avakoma wait yaerera ndasvika ku wait yanga yotobuda unoweta pese paunenge uchingofamba nenyaya yedry mouth yemvura yaunenge uchingomwa iyoyi dei uchimwa mvura usingamwi bhurongo chiti zviri health zvino unomwa mvura mushure mekunge bhurongo inenge ichikukuvadza moti unenge uchifila nditoshaya kuti unenge uchihwa sei uchingomwa mvura mvura wakusvika pekisende kuti zvino wakufamba usina bhurugwa unofamba nebhurugwa Chihera unopfeka bhurugwa Chihera udza vanhu chokwadi apa uya nebhurugwa rako wanotadzise vanhu palife apa unopfeka bhurugwa iwe Chihera wakufamba uchiita nyaya dzeweight idzo dzine tunenge uchingomwa mvura unopfeka bhurugwa iwe hauna kuti hanzi uda kunditaura sina nebasa rese Chihera dzikama ndokuindira dhipa wazvinzwa ndiri kupa it's just a warning iwe unozviziva ndinokuindira dhipa Chihera dzikama ndinotofamba iwe ndati ndichakupindura kusvikira wati eke ndichafamba newe vamwe vese ndinogona kutonyarara ndichaginwa ndichadini but Chihera ndinokuchafamba newe kusvikira amen
ucharohwa chete tokutaurira so ucharohwa chete. Ramba uchitaura uchimisa mazirome waya anenge mapapa aramba kuibva pasitofu uchifamba uchitaura kuti hey Melly zvikazodai Melly zvikazodai. Handina zera newe. Act your age newe futi. Unotaura kuti act your age, act your age. I am acting my age. Ndanyarara ndakazvinyararira. Act your age iwewe. Act like a child. Acta semwana. Kana utiri mchembere kati uri wana mai vedu unogwirena na mai vedu chembere. Unogwirene chembere. Unogwirene chembere. Unogwirene chembere. Hauna kana uri kutoda help yevanhu iwe Chihera. Ini munoclaima kuti muda Chihera, ndisai Chihera kuchikoro vediwe. Sometimes being illiterate kunokonzeresa kuti munhu aite zvaari kuita izvi. Inyaya yekutadza kuti kutoti kunyora zita rake chako agoni. Pandaitira zvekera ndaiti ndomubetsera. Ndichagwana ndomutsvakira munhu achadzidza naye kubva kuti agone kunyora kana apinda kuti agoni. Ndandakazvipira. Ndiye munhu anovenga munhu iye. Because I know kuti hagoni. Hachisi hakusi kuremara. But ini ndiri kuti instead yekuti aswere pasocial media achitukana nevanhu achitaura tsvaganya yasinei naye akadzokera kuchikoro, it will help you to be somebody in life. Zvinomubatsira kuti agone kuisa signature kubengi. Zvinomubatsira kuti agone kuisa signature kubengi. Akatora hamba akadyawo yakaindepi, ndakati ngaipi vanonzi maichipoito vaya. Iri kupi hamba yacho? Because kana hamba ukasaitora inodzokera beki kwayabva. Inozikamba kakabva kuRustenburg Postnet. Inongodzokera kuRustenburg Postnet. Where is it? Hamba yacho yakatumigwa nemuroyi. Iri kupi? Idzosere beki. Rega usaitore rega idzokere beki kuRustenburg. Isitozoitumira munhu atiri kuda kutumira. Simple. Kwai taurai wai makana fongo na andi salina before. Toto wani weti no murefu kuti akamakana fongo no mwenti. So for all we know, Selina is doing her things ku page kwao. We are doing our things ku page kwedu. Akamakana fongo no mwenti. Akamakana fongo page no mwenti. Ndizvo amnenge mchuzana kumakuwa. Ndizvo amnenge mchuzana. Mumwe nomwe ana page lake. Tine page redu vane page la. Mumwe nomwe ngotachoka page kwake. Saka takamakana papi. Wakambona takablokana. Uchuna kataka blokana uchiti vanhu vakablokana makablokana. Wakambona. For all you know ndikatoona kuti wakutoita wo content imwe. Yana chikato nditorega kuita content. Katoona kuti vari pa live sometimes nditostopa kupinda pa live kuti vapedze ndikopinda. We are all socialites. Vamona mota zvekupage kwavo. Why uri kundibvunza zva andiselina usingandibvunzi zvokuti why musingandi kupage kwa izikombo? Why usingandibvunzi zva Auntie Gladys? Why zva Andiselina? Auntie Gladys hauna kuvaona pano. Why usingandibvunzi zva maibhanda? Hauna toka kuvaona pano. Why usingandibvunzi nezva? Why kuda undibvunza zva Andiselina? Majera kuda kugusanisa. Indai ikoko Andiselina ikoko munobvunza ikoko. Don't come here and ask me nonsense. Don't come here and ask me nonsense. I've got my page. We are doing what we do pa page. Ndakavhurira page kuita. We are doing it on our page. And Andiselina vane page ravo vari kuita wazvo. Vanoita page kwavo ikoko. Go and support there. Kana wadhiniwe koko yaona pano. Wobva uenda ikoko wobva uenda kune mamwe mapage uchidaro. No social media. Hatiite mataize kuti takatonamatana kudai ne any socialite. No. Ukakura kana richela likakura ukakura kataka kuvhura achitawo zvake munhu anoitawo zvake. Handiti munhu anovhumbudzwa kukura. Munhu anovhumbudzwa kukura. Until now is now big. Vakukura vari kubuild up brand ravo koko. What's wrong with that? What's wrong with that? Handicharibatsiri futi zinguruveri. Ndikutodemba ndakaza ndakarikwapayidza zvokutorikwapayidza asi ndicharikwapayidza zvangu riregera kadaro. Ndicharikwapayidza chaiko. Ndicharikwapayidza chaiko. Muda nyaya dzevanhu vapinda papi Andiselina ipapa. Vapinda papi papa Andiselina muda kuwapinza pa vapinda papi. Vari kupage kwavo vari kuita zvinhu zvakupage kwavo. Isu tivapage toita zviri page kwedu pano. Muri kuvapinza papi. Vana Satan. Nasi isandi hamutooniwo kuti nasi zuva raMwari isandi. Hamutorioni. Hameno kuti bhifu racho nachera chose risingaperi gamu because inde ndangozvinyarara ndongwa kuchi ndongona zvima live kuko kuningi kunezimeka zuku. Hongona chisnippet cheka live. Hona zvechisnippet chepa live uchakuti I don't talk about it. Why achida kutaura nezvangu? We want to empower each other. Toita malive edu pano. Iya hana content yake ndemakuwa.
nekutukana nevanhu. Saka kaona content naMelly this weekend. This weekend akaona content naMelly. Anoda content neni. Wakutoda kuti twanze ndine nyaya ini dzangu nyaya ndotaura ndoga dzipi dzausina kudzisina kutoka pa social media apa. Dzipi dzokuti unoda kuuya uchiti blackmail iwo kuti nenyaya dzangu simply because ndaifunga kunyarira pa wakataura chivideo chako chekunyepa tanzi kwai mine chipari chivideo chandakaona apa kwai ini ndo kwai funzai vanondiziva muJoburg ndonetsa ini funzai vanhu vakazogudzoka vakukumbira 2 minutes vana mail apa ndo pandakabva ndaseka ndikati iwe takakumbira regero ndakakuti sorry for the sake of peace because ndakatsiurwa pano nevanhu vangu ndikaona ndikati right ndakanganisa zvacho zvandaita zvokukufambira I'm sorry kandi ndakutaimira kubhawa ndakasangana newe kubhawa ndokuririkita ikoko anditiwana wakutoda kutofamba neni uchitaura sera kuti hanzi vakandichika vakandikumbira regero vakati sorry iwe Chihera usatanga wapima vanhu tanga watarisa vanhu usati wataura zvaunotaura ini ndakatosiyana nevanhu vaya vanongochita zvavanoita vasina zvavanokuita Chihera ini ndokuwachisa ndoda kuti ugara wakazati ndokuwachisa ndiritori kuno kuUK ndokuwachisa kuAfrica ikoko uruzvinzwa ndinokuwachisa kuAfrica ikoko ndiri kuno andika usatombofa wakazvinyepera zvako usafa wakazvinyepera zvako iko zvino wakreata ma enemies hobo muJoburg maunogara imomo ndiri kuno ndinokuwachisa Chihera usatombotambe neni zvako nditori chemberi yakatsva fuse kudhara usatombotambe neni handina zera newe ende hautondizivi kwandakabva haundizivi unoziva nyaya dzemakuhwa dzaunenge uchiwa dzaunotsvaga uchiwa dzangu ndotaura ndoga andiwanzwa hauna chaona chiti blackmail iwe ende chino kanzi kwaitika latest ndasi ndotouya kuzoitaura nega ndotomhanya kuti yai kuno guys kwaita nyaya ndotoitaura before isati ndasvika munzeve dzako iwe because iwe unobva wafunga kuti wakabata gist ndinotomhanya kuya kunya kuzoitaura ndega siyana nezita rangu Chihera keep my name out of your dirty mouth yemazino ako akatsaranga naye usaise zita rangu mumuromo mako otherwise there won't be peace in SA there hakuite peace kuSA ikokoko siyana nezita rangu Chihera ndikutokupa this is a warning siyana nezita rangu aiwa hamba ndidrag down irisucho pandangoti ndoda kumuadresa ndasiti ndinomuadresa ajera kunyararigwa every time muchingoti munyararirei musiyei munoita kuti tiningirire varamba chingoti jairira vanhu vakafanana naChihera andakana basa mnanonzi Chihera uya handakana basa ndaitokubatsira kubva mulockdown ndichibatsirana newe Chihera iwe hanamboya kana pasocial media one day ndikazvitaura ini kana because ndinonge ndaikuda nemwoyo wangu wese ndaikubatsira from the heart ndaikuda nemwoyo wese hapana ndaindifosta saka ndaizviziva kana kuti wandaiudza iyo hamba yaita noizi kudai zvese zvekumashure zvandaibatsira newe wakadi kuzvitaura unodi kuzvitaura ndotodza kumuendesera hamba ndakaendesa chiti ndeye mwana wake ndeajunior yanga isiri yake ndotodza kumuendesera nemhaka yei Chihera ndataka kuwirana naye zuro uno ndakamuendesera zvakawanda reni kudhara even tatukana nhasi panotukana vanhu 2 vana vapindi mune moyo yakaipa munoti mukatukana imi mubva mavenga nevana ini ndikatukana newe vana havana panokwana chero uri enemy yangu but ndikona mwana wakashungurudzwa will defend your kid chete simple tikasina newe kuti anzi mubva wavenga kubva nekiti dzemunhu nokuti wakatukana nemunhu vana vanokwanepi izvo zvitika kuti Chihera rasungwa iri mwana karega saka tipindira tibatsiri because takambotukana naye paakasungwa kuvana Loveness anga asina kuti vanga vasina kutukana naye pakatumira maloya vanga vasina kutukana naye akadii kumaramba mai maketeni vakaendesa loya rakamuburitsa kwanga asina kuvatuka here muri tukanzwa wakaendesa hamba after matukana naye mai maketeni pavakamuendesera loya rakamuburitsa kujeroko anga asina kubva kuvabvurodza pasocial media do you think kuti tinotomakana zvekutodaro ndatotanga kutozvona kwaari kuti tinomakana zvekutodaro toziva kuti vachilai totukana nhasi mangwana tosekererana totukana nhasi mangwana toseka zvatoziva isu hatiite pese nawo ndosaka takatukana ndikati asi still mahamba ari kuenda kune vamwe masingle lady she's also single lady is for juju ndakatonyora kuti for juju yanga isiri yake masocial totukana mozviona imi totukana nhasi 2 days tiita kutoseka hedu hani mashona totukana zvemangwana tiita kutoseka futi hatichengeti chigumbu don't keep grudges tatozviona pana irori iri siwo chiri uchiri ochengeta grudge
Saka inokuti tiketi nakambondituka izvo zvakanditumira 50 pounds 50 euro ndirega kuitora. Nokuti tiketi nakambondituka ndoitora ini. Kwa mari inozive. Ndoitora. Mari inozive. Katirigei kudaro. Harina moyo evidence iri. Mamunei. Mukaenda page basi wagakaposta. Mamune 10 kg yeupfu. Mubva maita chimwe 2.5 cheupfu. Mamune 10 kg ne 2.5 tongoti 12.5 yeupfu. Because I doubt tikone 12.5. 2 mabhodhoro emafuta ma 750. 4 kg zerice. 2 maba eva green bar. 2 magaba beans. Macaroni. Supu nechifuti. Ne sugar. 4 kg ze sugar. Ndo yanga iri hamba yacho. Vana murandakadzi takatukana ndoti izvo zvinotedza ndikamutumira mari dzakuitora murandakadzi nokuti kwaenda kuti takambotukana sinotoka anototora ndadzane atiite grudge masocialist tikatukana nhasi mangwana we move on. That's what we do. But because we know kuti pabasa atiite personal, but iri rakuda kutotipinza mupersonal. Uyo anonzi F Ultram uyu akangoti ndokufarira toda kutengera kamera. Akazoitukirwa kamera iyoyo nokuti anga anonoka kuitenga. Akabva aitukirwa kamera. Kwai hamba chendipei kuna mene kuti iri pandizivi ndati yakaenda kwaari. Akati iye hachaidi ndikati ipiwe munhanga uya achiti ndikuida. Anoona akamublokera futi akabloka futi munhu uya. Anoona saka tichazi kuti wakaihla kuti akadi kana ikasadzokera kuRustenburg this week hamba akatora kahla. Because hamba iyi day before Christmas. Saka ingadi yakadzokera kuRustenburg kudhara. Jutawo vana vatozivikani. Vana vaziva nikwachinye pananze Chihera avatomuzivi. Chihera munhu wese aenda padhuze naye haiti 2 weeks. Ndakatombolasta ndiri padhuze naye utomboita zvigore ndiri padhuze naye. Muri kuti memba ndakambotukwa ndikambobloka. Ndakambotukwa kudhara ndikabloka akasodzoka. Akati sorry ivakoma. Kudhara uko. Takakamboblokana. Ndambotukwa ndamuti hadi kutsurwa. Ndakambomutsura ndikatukwa ndikabva ndablokwa. Tikapera ndikambogara ndiri kublock view. Ndikazo unblock. Ibenzika rikauya kati aiwa sorry vakoma. Ndikati zvapera ipapapa. Zvo nhasi zvendakutukwa. Munhu rudzi yakadaro. Saka Chihera ndati ugara uchizviziva kuti hatikutye. Usafunga kuti une chaunopfa kwatitasatana kudini. Ina ndamunhu wandovenga pasocial media apa. Asi kuti chingori wrong tongochitaura whether ndiwe ani kana kuti ndiwe ani. Hatina munhu wandinovenga kana wandotya iwe ndononanzva makumbo evanhu isa hatinanzvi makumbo evanhu wazviwa. Hatinanzvi makumbo evanhu Chihera. Tonamata Mwari. We know the value of God kwete value of men. Zvako zvokuti unenge uchida kumira kuti anzi simeni vanoda kugwisanisa. Ungada kugwisanisa kana kuti ukaenda kuna madhambosi kana kuti kuna ani kana kuti kuna maititi ava. Uri kunzwa handisi tombori shamwari dzavo ini. Handisi shamwari dzavo ini handimbofi ndakatamba navo. Handi kunzwa. Handitambi nemasocializing. Vanhu vandoziva kuti tongoti tikasangana tohagana ndeipi kuti sei totaura nyakuseri uko. Totaura kuseri ndeipi zvadopera period. Usafunga kuti tinobva tatotikwatisa zvokutodaro. Hatikwatisu. Tangoti uzive ipapo gara wakapaziva papo pabatisise Chihera. Kuti uchenjere. That's not right. Guys, ndakuinda ini. Kandione zvangu movie rangu rana ndichitoona chipedza. Ndangoona chinhu chepa uyu. Chepa Zimnoise makers ndikati icho chipeji ino page dzakanzi Zimnoise makers ndichatori blocker guys. Because unozongosangana chimwe chinhu chinongokutrigger ndipindure usingadi. Sure. Ipa kana icho zvinoda movie rangu ritori pa halfway. Ndiona zvangu movie rangu African movie. Hami ndangoti ndibate ndingirikiri. Ndibate phone. Ndasangana ndosangana naye. Ndochandatanga kusangana nacho ichocho pa Zimnoise makers. Ini Rika demo respond. Rika initially block a page so that sometimes we don't have to address. Look, John Ngosunga Onika, how she won our address. As much as she my updates, I think I just have for my peace of mind. There's nothing wrong with page Zimnoise makers. There's nothing really wrong with Rokana, Pana, Rino Poma updates, Emma Street. But
rinogona kuisa soma socialite rinokukwidza ndikochiregandisane nemhepo dzininyarare unopesera kudaira anmona sai kwaiko zvino inini handi for my peace of mind and regai ndimbori blocker ndozori unblocker kumberi uko regai ndimbori blocker kwai juju akatsva tizvizivisu andakawa blocker ine chimira ndakadzi because rinoti trigger nazi vamchoda movie ronzi chimira toni ronzi chimovie ndinotrigger shuwa sesimasele pesera wada kupindwa usingadewo wapesera kupinda mune zvimwe zvinhu sei papapa ndakatozviti nhasi peaceful sunday I was having my own service ndiri mumba ronzi kudiko I made the queen barren because her father killed me ndo title yacho yarakanyogwa iroro unochiti handidi kupinda sho zviti ndikutoita sunday yangu ndega totoona kwanzi mukuona zvazvinoita mesika kana watongoiona you are tempted to open ende vane mapicture emunhu wese vanawo mapicture emunhu wese vanonomatsvaga mapicture kare amwe acho zvimwe zvinototrigger violence as much as it's their content kwavari yes maybe they're making money out of all that but isusu iwowe just to keep your sanity munhu wega wakazvimirira make a decision wega serious kwanzi ndakati handambo blackmail yamupi ndakati katsandipa ndo blackmail yacho hazivi kachinonzi blackmail uchichi hazivi kuti achinonzi wapromisa chinhu nemunhu wakutofanga kutoti ngachifire wakandipromisira chii ndoburisa nyaya dzako kufamba nenyaya dzavanhu kufamba nyaya dzavanhu tukai ndoburisa nyaya dzavanhu ugodi kana wadziburisa ugodi zvozvo wakaburisa hobhu pane akafa pano vanhu vose vanoburisira nyaya dzavo unelevhu navo iwe chera unelevhu navo iwe vanhu vese wakaburisira nyaya dzavo unelevhu navo tiri maprayer warriors kutibvisa pana mwari kuita satani wangu chera kuda kundibvisa pana mwari nhasi sani ndaichozvihevhera my own Sunday service ndiri ndega kuda kundibvisa pana mwari newo mwoyo wako unenge wasatani iwoyo dhimoni uri dhimoni chera satana nenyanga uri satana nenyanga chaiwo you are a demon chaichairo kana ndakasona dhimoni pano pasi rinofamba ka ndiwe chera kuna usambofokaudza vanhu kuti satani dhimoni because ndiwe hombe racho ona hanzi kakura sei huki yenyu sisirida kuyako uya guys ndokubatai zvangu time guys ndokubatai time sigetekete iri murudze twaina smell please keep my name out of your mouth iwe netimhu rako rinondivenga garai ikoko kwenyu kwamunogara ikoko isu panapa pamadhairis vanototi nyararai because havatodi kuwasita rako pano tosachitoti muigino wenyararai but you keep talking about mika usaramba uchita nezvesita rangu chera it's a warning that I'm giving you stop talking about my name this is the last warning I'm giving you stop talking about my name or else uzoyawoudza vanhu chokwadi ndikutokudza chokwadi stop talking about my name handichika stop talking about my name munonyepa kwanzi makaya makabata futi nemabodyguard kumba kwangu ndakaya ndakabata futi ndandiri palive wakaiona futi iwe wakazongoona chilive chisnippet chefuti yekubhawa uko kurustenburg a different day wakutomhanya naye kuti he makaona futi vakandivinga nefuti iwe unovingwa nefuti yei unovingwa nayo yei hanzi bodyguard rakaya naro he hwirirai dai iwe hauzoti hwira nchenda nemunigerian wako wina nachenda nemunigerian wako vaironga shisho yavo ukwane chera siyana nezita rangu hanzi ndiye anokuisai kumafira I don't care kuti anondisepi I don't care Priska whether anondikanda kupi kumafira kureva kana anondikanda kupi as long as asingandikandi kugehena chete handina pressure zvino zvatakakandwa kumafira kureva everyday makambona tichifa zvatinokandwako zvaanondikandako everyday makambona ndichifa ndiri mupenyu ndikurarama wana I'm just living my life ikutongoendeka ndozvandokudza izvo zvokuti kukandwa kupi watikandwa kupa zvina kana basa zvezvi hazvindo zvizvo zvinangana nebasa rese zviya zvongokandwa 2 minutes vanhu vosekerera vatukirira vasingakuzivi zvadopera mwari tokutukirira papa tori muchihoki chake atopedza papa inini ndiro kuno life yangu ichitondera mberi ndozvo zvinangana nebasa zvezvi ende isusu sesimasocialise zvinofanwa kutoitika everyday tofanwa kutogara tichitokandwa ikokoko vanotimaketa wani they market us tinoenda kuti vatikanda kuchii chinonzi mafira kure vacho kuti tingatokusura kutokwata twai vanokanda kwakati
guys. Aiwa, ndaimuda nemoyo wangu wese akabva aita my worst enemy. Kubva from love to hatred. Kasadaro. Kasa ungotosora chitodi draw kuti draw tondikande kumafira unofunga kuti ndohla mafira kureva wakanditarisa kudai so zvaunokanda kubva ndichikandwa kumafira kureva zafu 3 years. I'm still here surviving, kicking and alive and planning my life and my life is still going ahead. Umari kungondidraw achindikanda life yake yangomira pa1 ingoripo pa1 papo. Saka pamunenge muchidhigira umwe vanhu makomba muchiti mawire mamarika imi ndimunowira maari. Ndimi munowira maari. Safu wakacherera munhu gomba uchiti ndinocherera munhu gomba nda kumuwachisa because ndionowacha pakupedzisira kwegame. Dhongo rakupedza brongo rakupedza kana kudya chako hadyi chera dai rigochera nyama tainda kumafaro kundorigochera nyama kudai aitozotakura teka we ndochitakura uende naye kumba rotakura teka we hadyi brongo ri haribvumi kuti hadyi chera we muchimona akadaro hadye chera we domuno nowe achishama muromo kutaura nezvedu patotaura indohla ini oshuwa chera ndiiti zvemutoriro handiiti zvinodhaka izvi ndohla. Guys, muve nezvo rakanaka. Bye bye. Hanzi izvi zvoitisa stress izvi how do you socialize scope. Aiwa totozvijaira kana shungu nazvo izvi. Penga. Tozvijaira isu. Tozvijaira. Iye she's got a place full of hate. Mwoyo wake wakazara ruvengo. Saka zvinogara zvichimudya. Isusu tongotaura chidarika katigoni kuita magira chitongodarika taura chidarika ibaba. Saka zvimbodigari pamoyo pangu kana. As long as ndikatoshitaura ndachatopera so ndakutoseka zvangu ndatosiyana nazvo. Hanzi makazvitira. Iye ndiye atochinja. Iye ndiye aitozvitira weti. Iye ndiye aitozvitira weti chera because anenge asina bhurugu andimoziya. Anomwa mvura stereki. Hamudoro chera anomwa mvura. Anenge achingosumuka nezvidhezi zvake. Dhezi rake rakauya rakaita raundi kuseruka. Zvinoda kutora nyaya akaziva kuti ndichaichitaura. Akumanya kuti simeni wakaita weti. Simeni anoita weti vano makambona chimwadoro zviri serious ni zvokuti ndingazi ndozviwetera. Imi makambona chimwadoro zviri serious zvokuti ndinomwa doro zviri serious. To those who mimondisiva imi. Makambona chimwadoro ndomwa 2 madoro 3 ndatodhakwa. Ini ndotosema public toilet chaicha nditoindi public toilet. Don't go to a public toilet. Nditoisema because ine my infections. Tipindi mubvunze kuti makambogara pasi na simeni wakamboenda toilet uripo ere. Ndinda unowetera kumberi kwemota yangu kubhawa. Because andindi ku public toilet yemubhawa andipindi. Kwete tu zvima bottles tu zvidiki zvichibullet kwete mabhodhoro emawiski ndimwe whisky sana mboma whisky papenyu wangu. Ndigimwogo tozvibhiliva kuti simeni kwa vanhu vakazvotera chera. Ini ndotosema andipindi mutoilet kubhawa ndiye akambona mabhawa kuti kwatenda akambosangana ini mutoilet ngataura apa. Ndindi kutoilet ndobuda pazvo nda kumota yangu kuseruka. Because ndosema matoilet kumabhawa. Ngachingopindwa nemunhu wesoisa. Ndotosema toilet kubasa kwanochanda chakuchakana toine vhiki 1 sandapinda ko ndakatrotira na system yangu kuti kuseni kutoilet. Don't singagodi kuchinja na matoilet aya. Kuzoti zvachera. Anongoti ndime muchiti hana hanyepi. Muoneka kuti ndo nhema dzake dzanenge achikudzaisa nemunoti hanyepi. Guys, mosora bo guys. Ndokubata time. Bye bye.